Vadikani tave muchikamu chechitatu tiri muchirongwa maisamba show. Umu tiri kutarisa nyaya iri kutaurwa nemazwi anenge anonakidza, anenge anorema, ana fistula vanechi, asi urwere hwakabata. Urwere huri mukati memisha yedu. Urwere une hama neshamwari dzedu. Mweya yedu inodzika-dzika kana tichifunga kuti kune vamwe vasiri kurapwa, kune vamwe vasiri kuziva. Ndosaka vakotsveri vedu vari pano. Asi tapinda muchikamu chino, regai ndikutendei zvakaperera. Tiri kukuonai mazana nemazana, zviuru nezviuru zvinoteedza Facebook page yedu yenyu inonzi Maisamba Show Official. Dzimwe idzo aiwa handisirini vadiki vanoti inotambika nhai, saka ngatirambei tichingopanana mhute sezvinoita makomo. Rose, tisati taenda kunonwira mvura, wambotaura kuti makaita ongororo netsvakiridzo. Ichi chirwere ichi chiremba vambotaura kuti chinobata munhu wese, zvikuru sei vadiki. Chiri munyika yedu chete yeZimbabwe here? Chiri kumadzimai evanhu vatema chete here? Kana kuti munhukadzi wese? Imimi ongororo yenyu netsvakiridzo pamakaita makabuda nei? Maita zvenyu Maisamba. Muongororo netsvakiridzo yedu yatakaita between 2018 and 2020 inorakidza kuti pasi rose kunyika dzakabudirira dambudziko reobstetric fistula hakusisina, vanenge vakatoripedza. Asi World Health Organization neUNFPA inotaura kuti pasi rose vanhu more than 2 million vari kurarama vaine obstetric fistula. And then between 50,000 and 100,000 vari kuwanikwa vachibatwa nedambudziko iri gore rega rega. Asi vazhinji vari South Asia neAfrica ndo mune vanhu vari kunyanya kusangana nedambudziko. Nyika dziya dzatingati dzichiri kubudirira ndo dziri kusangana nedambudziko iri. Saka you find kuti Maisamba dambudziko iri kuti tizive kuti vanhu vangani vanaro muZimbabwe munomu. Aiwa manhamba iwayo hatina kukwanisa kuita sei kuawana, even kana hurumende yedu haisati yanyatsoita ongororo netsvakiridzo. Asi varimo Maisamba, nekuti kana kuchitoitwa mafistula camps iwayo kuchinhoi nekumashoko zviri kutorakidza kuti variko. Ende huye World Health Organization iri kutaura kuti kana takatarisa madzimai ari kufa vachisununguka vari ezvinezvi tiri pa 462 for every 100,000. Saka zviri kunzi pasi rose tisu tine nhamba yakakura. Vozoti zvakare kana takatarisa nedambudziko rekukuvara munhu achisununguka, vanhu ivava vanogona kuita times 30 462 iye andataura. Saka vakawanda asi havazikanwe nekuti hapasati paitwa tsvakurudzo yekuti tizive kuti vakawanda kusvika papi. Tinokutendai nekumbosvika patsvakiridzo, nekuti ongororo netsvakiridzo inotipa mhinduro kuti zvirimo. Izvozvo zvamataura kuti kumashoko nekuchinhoi, vamwe vangade kuziva kuti kuseiko zvakasarudzwa kuchinhoi, seiko zvakasarudzwa, pane chikonzero here chiremba, kana kuti ndizvo zvipatara zvakaonekwa kuti zvine mishina here, kana kuti sei zvakabuda sei kuti masvingo nechinhoi. Mubvunzo wakanaka Maisamba. Zvakaitika munhu anouya achirwara neobstetric fistula iyi, zvandambotaura zve anoda kuoparetwa. Asi ngatiyeukei kuti kana munhu ane obstetric fistula haasi kungorwara fistula, pfungwa dziri kurwara, anoda kuitwa yaya itinoti muchirungu counseling, anoda kuitwa yaya inonzi rehabilitation. Dzimweni dzenguva vana ka vasina kuenda kuchikoro vanoda kupiwa maskills kunzi aiwa chisona chita chakati kuti vabatsirike. Uyezve munhu akaoparetwa anogara, kana asina kutogara zvakanyanya, anogara mavhiki 2 achitariswa muchipatara. Saka hurumende yakaziva kuti zvipatara zviviri izvi ndo zvine nzvimbo yekuita kurapa kwese uku, ndosaka zvakanzwai. Uyezve ndo kunowanikwa machiremba ane chido chokubatsira akaita seni nemamwe mabhururu angu atinoshanda tese panyaya iyi. Ndinoda kukutendai chaizvo, ndakamirira nokubikirai nhapitapino yeMaisamba Show. Toda kukutendai chiremba nebasa ramuri kuita. Toda kukutendai vana Rose nebasa ramuri kuita. Manyatsozvidonongodza kuti kana munhu achinge arwara neurwere hwakadaro,
munoziva kune humwe urwere hwekuti wega unozvibvisa mumhuri, unozvibvisa muukama, nekuti kunoita seurwere hwakashoreka. Asi regai nditi kuvadiwa vatariri nevateereri, hapana urwere hwakashoreka, nekuti munhu asarudze kurwara. Kana uchinge warwara, buda pachena. Imimi vatiri kutandadzana navo mukange muchifungidzira kuti nyaya yatiri kutaura pano iri kuvavakidzani venyu, iri munharaunda menyu, pakupera kwechirongwa chino muchaona nhamba inenge ichifamba. Iyoyo nhamba iridzirei nhare kuti tigoziva kuti zvinhu izvi zvinofamba sei. Chiremba mataura kuti vanhu vanoda kudzidziswa kuzviriritira. Zvimwe zvavanodzidziswa kumakemps iwayo ndezvipi? Mambotaura zvokusona. Zvimwe zvavanoita zvakare ndezvipi? Nekuti pfungwa dzavo dzinofanira kubva paurwere. Vamwe vanofa nekutya, vamwe vanofa nekunyara, vamwe vanofa nekuti ndanzi. Asi muri kuita zvinhu zvokuti zvibvise pfungwa. Imbotipai tinzwe zvimwe zvavanoita. Tinotenda Mike Samba. Saka pavanouya madzimai aya vanoitwa inonzi group counseling, yavanotorwa segroup nana makoti vanesi vakadzidziswa counseling. Ndikaita sendinopinda pakati penyu kana tichitaura pamusoro pecounseling, tiri kutaura here kakukurukura katinoita nawo kuedza kuti tivayananise neupenyu? Chokwadi, mazitsanangura zvakanaka chaizvo. Ndinotenda. Vazopedza kudaro vanozotorwawo mumwe nemumwe, nekuti mwana wega wega ane dambudziko iri muchaona kuti ane story yake yakasiyana neumwe, nyaya yake. Chokwadi. Saka zvadaro tinozovapa ma-life skills kana kuti kuvapa dzidziso dzinoenderana neupenyu hwake nekudzidza kwake nechinamato chake kunyanya-nyanya, nekuti ndo chimwe chatakaona chinoafekta kana kuti chinokurudzira vadzimai kuti vanonokerwe nekuda kwekuti pane mamwe matendero anogona kuvanonotsa. Saka ndiwo kushanda kwatinoita nawo pavanenge vachipiwa, pavanenge vachirapwa. Ndizvo tinokutendai chiremba. Nambotaura mune chimwe chikamu chapfuura kuti zvamunodaira hatinei nazvo, chero zvichikupai umhuri, chero zvichikupai utano, chero zvichikupai hunhu hwakanaka. Kune kumwe kudaira kwokungodaira kungoteera chindenda. Vadikani, vadiwa vatariri nevateereri, chindenda hachivake musha. Ndiri kuuya kwauri Rose. Chiremba vabata kuti muzvitendero umu dzimwe nguva ndo muri kuburitsa nyaya idzi. Mukudaira zvatinodaira umu ndimo muri kuburitsa nyaya idzi. Tingasunungure seiko mhuri? Tingasunungure seiko mhuri dzedu kuti munhu wese adaire nekutevedza nzira kwadzo? Maita zvenyu maichisamba zvechokwadi. Kana isusu muongororo netsvakiridzo yedu takaona zveshuwa kuti pane zvitendero, handiti zvakawanda, ndo zvine kubva vana vasikana ivavo vanozopedzisira vaita obstetric fistula, nekuti one havatende kuti tinofanira kuenda kuchipatara kunosunungukira kuchipatara. Nemumwewo zvechitendero chekuti izvoni mwana anofanira kusununguka ari pana amwene, kuti vazive zveshuwa kuti mwana uyu ndewavo here, ndewokwamazvimba kupa here, kana kuti ndewokwamusiyamwa here. Kumwe kutenda kuri kuita kuti musikana kana mukadzi azononoka kuenda kuchipatara wozopedzisira aita obstetric fistula. Saka tiri kuti isusu zvitendero zvedu hatirambidzwe sekutaura kwamaita machisamba, asi chitendero ngachisachikora mutemo wenyika. One, chitendero ngachisachikora kodzero. Kana tichinge tazoita mhuri dzedu dzichishayika, vachifa, vachiremara, vachitadza kuzvibatsira, ngatibvumei kufambirana nenguva. Ngatibvumei kuita zvinoraramisa kodzero dzedu dziri mhenyu. Ngatisanganei muchikamu chinotevera.